zvekuti in 3-4 months time muchaona rinenge radzokera pandakarisiya ndototanga futi rimwe rasta. Uri seko memory nyasha lisi ndakatengesa rasta ndaBroker ndachida kubatanidza mari yerendi Kelvin usadaro kani Kelvin uri wangu ingawani Shila uri sei Melania Polite uri sei Polite uri sei hama yangu Gamuchira uri sei Gracious uri sei Standwa Sam mungerezi wemahips uri sei darling zviri kufayere mwana wamai vangu Caroline mashoko anopfuura ndakatengesa rasta kuti ndibhadhare mari yerendi Gracious chingofu kuti ndiwedzere ndakati ndiwedzere ndijana kuti pamwe ingaitawo zviri nani saka ndakukudza rimwe futi Eleni chigumira ndakatengesa kuti ndiwedzere mari yerendi saka padaira ikura fast ndaitoda kuti iwedzere nyatsokwana. Tsitsi uri sei kwahama yangu Brenda, were you my darling sister Brenda Bususu, I love you so much. Tinos ndinokuda zvekuti Tsitsi Gamuchirai ndakatengesa vhudzi ndakagera vasikana ndikati handingafe nenhamuka pane vanhu vari kurida ndotowedzera kainokunonokayo korasta makaisipi nayo mama vangu Chihera. Yesi takudzwa mwanangu takudzwa rasta rakambogerwa kuti titengese tikafe tumari twerendi pamwe tungakwana. My blessing kundai zviri sei bosi zviri sei tendai ndoro uri sei mwanangu bosi uri boyere lai mudzimu uri sei privilege tapera how are you darling Sheila Mtas I love you so much I love you sawira wangu Priscilla uri seiko Peter Charewa uri sei Gumbi gone how are you Madi how are you Brighton uri sei Kelvin uri sei Sawira Golden uri sei kwahama yangu Rambisai uri sei I love you so much Sawira. Yes Chihera wangu Nomsa uri sei Easy uri sei Tawanda uri boyere hanzi Chihera yesi dzorera dread please. Ndodzorera don't worry mira tichichengeta riri mbokura mbijana. Caroline unopedza Betinda Golden. Guys ndanda kudaurara zvangu ndikati ahopa handina Mary moyo uri sei Manas how are you Chibanda uri sei Maud uri sei Golden uri sei Betlina uri sei guys ndoda mazviita mugabe uri sei takudzwa uri sei Faith uri sei swiri hanzi dzorera wedzera volume dia ndiri kukunzwa kure kure hamino foni yangu alright regera ndiwedzere Cleo General Heather Susan Mese. Guys handisi kumbomirira kuti tiwande kana udiva manongozonawo chachimunya guys ndauya ndine nyaya yekuti nyaya ndinayo nhasi da kutaura advantage of being poor and advantage yekuti nedisadvantage yekuva murombo advantage yekuva murombo nedisadvantage. Ndoda kukuudza through experience inini ndiri kutaura hangu through experience yandakararama hanzi chengeta muzondipa fanondipa mari ndifanira kudya fudzi rinokura fast iri. So guys ndauya nenyaya yangu yandati nditange ndauya hangu nayo ndingosheya 222